Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukomanashi, please post my story as hidden identity. Ndiri mudzimai uyo ainge achiwirirana naamai vake zvakanyanya. Amai vangu vainge vaine mabusinesses avo, asi amai vainge vakaromba. Saka kukura kwangu ndaigara nababa naamai uye ndini ndega mwana wevabereki vangu. Ndakazoti ndapedza school, amai vangu vakati zvekuenda ku A-level zvainge zvisingaiti, vakabva vati chisiya nditange kukudzidzisa business kuti business iri tinorirana sei. Ndakabva ndazotanga kufamba naamai kun'anga vachindisimbisa, uye amai vangu vainge vakaromba nababa vangu ndivo vavaishandisa. Amai vangu business ravo vaiva nemasaloon around muZimbabwe avaiita, vainge vachiita iye yainge ichinzi rent a chair. Kuromba kwavainge vakaita ndekwekudai, vaiti baba ivo mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti vaifanira kuti vange vachidonha vachigwina about 3 times dzekupera kwemwedzi. Pakudonha uku vaifanira kuzvirovera pakasimba kana pamatombo kuti vange vachibuda ropa rakawandisa. Saka ropa iroro ravainge vachibuda ndo raibva razouya robva razotanga kunanzvwa nenyoka yaamai vangu. Baba vangu vainge vachitambudzika zvisingaiti, so kubuda kweropa iri amai ivo manje zvavaiwanzokuita ndezvekuti baba vaiti kana kuri kunzi vakapunzikira vari pamba, then ivo amai vaibva vazotora mvura vobva vazotora nechikorobho vobva vazotanga manje kukorobha. Uye zvekare vanhu vainge vachingoziva kuti baba vangu vainge vaine chirwere chepfari, but vainge vasingatozivi kutoti ivo baba vangu ava vainge vachitoshandiswa naamai vangu. Vaiwanzokukorobha nemvura, mvura yavanenge vakorobha iyaya inenge iine ropa. Rimwe racho manje vainge vaine imwe hari, vaibva vazoenda vobva vazonoisa ropa racho iroro muhari muya, but mvura iyaya inenge yakazangana neropa, mvura iyoyo yaibva yazotanga kupera manje ichidzikira zvishoma nezvishoma kuzosara muhari muya musisina kana cheno. Vapedza vaibva vazotanga kudetemba. Dzimwe nguva hari iyi taitokwanisa kutodhiraivha kana uri usiku chaihwo tobva tatoenda kusaluni kuya taiti kana taenda kusaluni, then hari iyi taibva tazoisiya iriko kusaluni, taikwanisa kuendako maybe kuma 9 pm. Zvino makuseniseni ivo amai vaibva vazondimutsa vachiti handei tobva tazoenda tobva tazonotora hari iyaya. Taiwanzokuitora hari iyi ari makuseniseni vanhu vasati vatanga kufamba mutauni, then hari iyoyo yaizoswera iri mumotikari kubhuti, mumotikari maamai vangu. Uye zvekare dzimwe nguva chikorobho chiya chavaiwanzokushandisa pose apo baba pavanenge vapunzikira pasi vabuda ropa, chikorobho chiya ndo chataizoenda nacho zvekare kusaluni. Amai vobva vazokorobha vachiitira kuti imo musaluni munge muchizouya macustomers akawanda. Hama dzababa dzakasvika mukushushikana neurwere hwababa nekuti ainge angova munhu ainge ava kungogara aine maronda nekuzvirovera pasi. Zvino ivo amai zvavaiita vaiti uya uyo anenge aita sekunge anenge ada kungwarisa, ende amai vaitoti uyu ari kuda kungwarisa uyu, vaingoti uyo wacho wavanenge vati uyu ari kuda kungwarisa, then munhu iyeye aibva azotofa mukoma. Ende munhu iyeye aingofa achingoti ndiri kudzipwa, pane nyoka iyo iri kuuya yobva yazozvimoneredza pahuro pangu, ndiri kudzipwa kani. So mukomanashi ndo izvowo zvainge zvichiita amai vangu. So amai vangu pose apo pavainge vachiti ivo vainge vachida kundidzidzisa business, ndiro riri ka business racho iroro ravainge vachida kundidzidzisa rekuti ivo vakaromba. Ivo amai vangu vakazondiudza kuti sekuru nagogo vangu vainge vari vabereki vavo naivowo vainge vakaromba, saka vane zvinhu zvavo izvo zvavainge vakasiyirwa. Amai vangu vakabva vazondipawo chibhasiketi, but vakatoita zvokutondikamurira mishonga yacho vakabva vandipa chibhasiketi chiya nanhasi uno chibhasiketi ichi ndinacho. Mukomanashi right now ndakura, ndinoshuvirawo kuti ndinge ndichizoroorwa tikakwandiri mukoma ndezvekudai, like kana murume paya akada kundipfimba anobva angoluza interest mandiri
kudzamara ndazobvunza umwe manje uyo wandainge ndava kuita sekunge ndinoshamwaridzana naye, ndikabva ndamubvunza kuti ko why is it wakamboita sekunge une mainterest neni but all of a sudden ukabva wangotanga kundiignore. Iye manje ndiye akabva azondiudza chokwadi chake chose, akabva ati akabva azondiudza chokwadi chake chose, akabva ati zvakaitika ipo paya ndezvekuti ndakati ndichikupfimba, instead yekuti ndinge ndichikuona wakanaka, ndainge ndava kutoona uchitoita sekunge wainge uri munhurume kwandiri, zvekuti ndaingoti kana ndikakutarisa ndobva ndatonzwa mwoyo wangu uchisviba, meaning kuti ainge asisina kana mafeelings neni. So mukomanashi, ndiyowo confession yangu iyi yandiinayo. Ndakabatiswawo mishonga yakashata naamai vangu, but mishonga iyi manje ndava kuona kuti yava kundiaffecta because ndinoshuvirawo kuti ndinge ndichipinda murelationship, but hamenoso zvinozongoitika kana ndikaonawo murume wandinenge ndichinzwawo kuda. Please, kana mukazopostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma zvakaitika ndezvekudai, sekuru vangu pavakashayika, ivo sekuru vangu vainge vari n'anga uye vainge vachitorombesa. Saka zvinhu zvasekuru manje ini ndakabva ndazozviba, ndakaba mamwe machira ainge achishandiswa nasekuru uye zvekare netsvimbo, because zvinhu izvi ndakazozviba sekuru apo pavainge vava kunyanyisa kurwara, ndokubva ndagara ndatongozvishifta panzvimbo. Nanhasi uno mukomanashi, zvinhu izvi ndinazvo. Zvino zvinhu izvi mukomanashi zviri kuita kuti vamwe vana mudzinza vange vachirwara neurwere hwakasiyana-siyana, but ini manje kuti ndinge ndichitaura kuti izviwo veukama ndo zvandakaita, ndinonzwa ndichitya kuti kana ndikagara ndaudza veukama kuti inini ndakabawo machira asekuru, zvimwe kuda vanhu vanokwanisa kuzoti ndainge ndichida kurombera paari machira acho iwayo, but handina kana kumbogara ndaromba ini mukoma. So ndiri kudawo kuti vedare renyu vange vachindipawo maadvices avo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya pakaipa hanzi ndakaviga tsvimbo nemachira ainge achishandiswa nababa nasekuru pavainge vachiri vapenyu. Apa sekuru ava vainge vachiita zvekung'anga vachitorombesa, zvinhu zvacho zvavaishandisa ndinazvo. Ya zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizvo nyomukomanashi, inini ndiri murume ainge ada kuromba namai guru mukadzi wemukoma. Ndakabva ndazoramwirwa chitunha mukomanashi. Zvino ngozi yaamai guru yava kutanga kunditambisa nhova. Inini ndiri murume ainge achigara kuJoni. Ndakagara kuJoni for nearly 10 years, asi life was not easy at all. Ndaishandira umwe murungu papurazi apo patainge tichirima mapotatoes. Ndaishanda papurazi apa kumusha hapana kana chandainge ndiinacho. Mukadzi rainge ringori zita kuti baba vari Joni asi vana vasingaende kuchikoro. Pakazouya mumwe mupfanha papurazi ainge achishanda sadriver wemurungu, achitaura kuti ainge aine 3 years basi ari muJoni, asi ainge atokwanisa kutotenga motikari uye zvekare nemba kumusha uko. Ende pakutoshanda kwake ainge asitomborina kana mapepa akakwana ainge achimutendedza kuti ange achishanda muno muSouth Africa. Ndakabva ndamuti, ko unombofamba sei pamapurisa uye kumurungu wakapinda sei basa usina kana bepa zvaro? Akabva ati, kana ukapusa unofa nenhamo. Ndopa akabva azonditora akabva azoenda neni kune imwe n'anga. Takazoti tasvika kun'anga, ndakabva ndazotaura nhau yangu ndikabvunzwa kuti unodei, ndikati chandinoda imari
basi nekuda kwekuti ndatambura ndikabva ndazonzi mari izere asi wakashinga here kutora matanho anoita kuti uve nemari. Inini ndikabva ndabvuma. Ndakanzi unofanira kuuraya mutorwa asi ari mumusha menyu, kureva kuti ndaifanira kuuraya mukadzi, amai kana vakadzi vemadzikoma. Inini ndakati regai ndiuraye wemukoma. Ndakanzi saka chitora mushonga uyu uende kumusha unouraya mukadzi wemukoma. Asi zvinhu izvi unofanira kuti unge uchizviita in 10 days. 10 days dzisati dzapera unofanira kuti unge uchizova wapedza kuita mhiko dzako idzi. Wobva wazouya nevhu repaguva remufi ndobva ndazokugadzirira. Ndakabva ndazonzi kana pakanzi panoda kunobvunzirwa chadya mufi, ndapota enda usarara, nekuti kana uripo haubatwe kuti ndiwe, asi kana usipo unobatwa. Saka ndaifanira kungoramba ndakaita teki neavo vanenge vachiti vanenge vachida kufamba vachida kuziva kuti what is taking place. Shuwa ndakakwira ndokuuya kuno kuzimu, ndakarovesa amai guru nezvishiri. Vakangoita 3 days ndiye Sarai. Ini handina kuziva kuti vatete vaamai guru vainge vatori svikiro. Saka vatambira shoko rerufu vatete ava vakapinda mumatare vega nehama dzavo ndokuona kuti ndini ndainge ndakauraya zvangu. Vakakwira vakauya kumusha, then vakabva vazosvika apo patainge tichichemera amai guru pamba pavo. Vasati vapinda pamusha vakabva vavesa moto pagedhi. Vakati kana pane ari kuziva kuti ane hendi mukufa kwemwana wedu ngaareurure, asi tese hatina kudavira. Kusvika ndaudzwa natete svikiro iri zvese zvandakaita, asi ndakaramba zvese ndikaramwa. Ndokuenda kumba kwangu. Chitunha chakatorwa ndokubva chawiwa nacho kumba kwangu, vakachisiya pakati pechivanze, ndikasara nacho. Ndakazomhanya ndokubva ndazoita zvekutengera maloya nemapurisa. Vakabva vazomanikidzwa kuti vange vachiviga mufi wavo uyu. Vakabva vanzi mutemo hautendedzi kuti iwewe unge uchienda wobva wazonoramwira hamai yako. Ndakaramba ndakatsika madziro kuti hapana chandainge ndichiziva. Amai guru vangu ava vakavigwa. Musi wavavigwa ndakavaona nemaziso angu vakabata shamu vachipinda pagedhi. Vakasvika vakabva vagara pabhenji remukicheni vakanditarisa ndokubva vazobuda. Zuva repiri vakauya vakabva vanditarisa zvekare mukomanashe zvekuti ndainge ndava kunzwa hana yangu ichirova because ndaigara ndichingoona chipoko chavo. Ndakabva ndazoenda kun'anga yangu iyaiya, handina kana kukwanisa kupinda. Ndakasvika amai guru vakandigarira pagedhi. Apa vainge vakaita kubata rimwe zishamu vachiti vainge vachida kundirova. Kana n'anga iyaiya yakasvika pakuseka ikati, iwewe murume iwe, kana ndikazama kuti ndinge ndichikubatsira mweya wemufi uyu unokwanisa kuzotanga kunetsana neni. So mukoma n'anga iyaiya yakabva yazongondiudza kuti iyo yainge ichazondidana, ikati kana yakwanisa kuwana mishonga yekuti tinokwanisa kuzoshandisa pakutsipika amai guru ava. Zvino mukoma ndichiuyawo pano ndiri kutsvakawo n'anga dzinoti idzo dzinogona kutsipika mweya wemufi. Kana variko aiwa ngavakupei mafone numbers avo kana kungonyora mucomment section mari iripo mukoma yokuti ndinge ndichizoitirwa dare racho rekutsipika mweya wemufi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Keshi itoripo, saka kana kuri kunzi kana kuine avo vanenge vachikwanisa kundibatsira, ndiri kuda kuti ndinge ndichitsipika mweya wa amai guru. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Mukoma Nashe, ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo vabereki vangu pavakachekeresa umwe garden boy wedu. Zvinhu izvi zvakaitika, this was kuma late 2000 ikoko. Saka kwainge kuine umwe murume uyo ainge achishandira vabereki vangu, ainge achishanda sagarden boy. Saka murume uyu mukoma Nashe pane pamwe paakazonzi ainge achifanira kuti ange achizorova zvitinha. Amai vangu vainge vachida kuita kaprojekti kavo kekupfuwa huku. Saka murume uyu akazoti zvino apedza kurova zvitinha zviya ainge ari macement blocks. Saka akabva azozvirongerera zvitinha zviya. But mukoma Nashe, sesu zvedu tainge tava kutogara tichitoziva kutoti vabereki vedu
ivo vainge vakaromba, because kana mumhuri mainge muchifiwa, especially from my father's side, vanhu vainge vachifa vakati each and every year pakunofiwa vanhu vaifa vari 2-2 kana kuti 3-3. So takabva murume uyu akati aswera achirongedza zvitinha zvezvia, then usiku hwacho ndo patakabva tazonzwa vabereki vedu vachiti vainge vachida kuti tinge tichivaperekedza panze. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatotishamisa kuti ko ivo wai vainge vachiti vainge vachitya kubuda vari voga. I mean, like these were like our parents, yet isusu tainge tichitori vana. So ivo vakabva vazotitungamidza kumberi, takazoti tichinosvika paya painge paine zvitina. Mukoma Nashi ndakabva ndaridza mhere, because ndakabva ndaona kuti painge paine imwe nyoka iyo yainge iripo pamusoro pezvitina, but nyoka iyi Mukoma Nashi yainge ine musoro wemunhu, ichityisa sei nyoka iyoyo. Mukoma Nashi takabva tazonzi nevabereki taifanira kuti tinge tichizoteketerera tichitaura zita raGarden Boy uya ainge achishandira vabereki so takazoti tasvika paya tikabva tazonzi nevabereki vedu taifanira kuti tinge tichizopfugama, tinge tichiomberera sekunge tainge tichitoomberera mudzimu, uye zvekare tichideketerera tichitaura zita remurume uya ainge achishandira vabereki vedu kuti ainge achifanira kuti ange achizofa, sezvo ivo vabereki vedu vainge vasina kukwanisa, vainge vasingakwanise kuti vange vachipa nyoka iyi ropa in time. So ndo patakabva tazonzwisisa kuti alright, saka vabereki vedu vainge vatadza kupa nyoka iyi in time, saka ndokubva vachizochekeresa Garden Boy uyu. Mangwana acho Mukoma Nashi takazongonzwa Garden Boy uya ava kuridza mhere, ndokubva tamhanya panze. Takati tichinobuda panze ainge achitochema achitoti ndarumwa nenyoka, but amai vangu vakabva vamuita imwe rafu yekuti iwe nyoka kupiko zvauri zisimbe remunhu, vavati nyoka yacho iripi, ende zveshuwa nyoka yacho hatina kuiona. But murume uya manje akabva azongodonhera pasi. Baba vangu ndokubva vazomhanya naye kuchipatara, asi murume uyu akatonzi akatofa nepoison mushure mekunge arumwa nenyoka, but nyoka yacho hatina kuiona, tainge taiona the previous night. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu, where strange things do happen in this world.